Maswera sei vedare maswera sei tadzoka zvekare panapa paZim Facebook Secrets and Confessions. So apa ndanga ndabuda nditi ndamboenda kunogerwa. So this is an inspiration kune avo vari kuda kuita machannels avo vasingazivi kuti saka ndoitawo content yakaita sei ndichiburitsa face yangu. So you can do anything kunyange uri pabasa kunyange uri pai like apa ndaenda kunogerwa. So you can just watch the video muchingoona kuti which ideas can you get. If you have any ideas that you have, please tell me in the comment section. My ideas amunofungidzira kuti ndo amunokwanisa kuita pamuri kutanga your own channel. You can also write in the comment section muchitobatsirana mu comment section kuti content inoita this one is too hard, this one is easy. But as for now, I think kuti vlogging is the easiest content to do. So this was me ndichenda zvangu kunogerwa, ndinongogerwa zvangu in the same neighborhood where I stay. Okay, so apa ndo panzvimbo pacho apa. This is where the salon is. Paneka Conference Center, zvekare sort of like a guest house, a very good place if you want to have a very good time. So a salon yacho, it is at the back of the guest house, a very beautiful place. So apo ndini uyo ndichipinda and I can see that there are a lot of people who are at the salon today. So apo kamba kwako ndoka office kacho, that guy is my barber there, so I think he's not busy, so I'm gonna park behind this BMW. Okay, ndaburuka motikari ndikati ndikantange ndataura these girls ndivaudza kuti ndida kutora video. Always ask for permission guys, kana moita mavlogs enyu, permission. And as always vakabva vati bo neniwo ndine channel yangu yandikuda kutanga but handiziva kuti ndotangira pai, ndikati do not worry, when you are ready you will tell me, then tobva tazotanga your channel. Alright, so this is the video of the place ndirimo mukati video randatora. You can see that it is really beautiful, the place is beautiful. Kana pakazara, you come and sit here wakagara zvako apo waiting to get your hair done. Okay, so apa ndanda kugerwa apa, so I'm going to show you the whole process.
Okay, so apa Mr Baba vanga vakutonopedza basa ravo. So Mr Baba vanga vachindiudza kuti hanzi scalp yangu yakanyanyisa kuomarara stereki, saka vati pane zvavachazoshandisa zvimishonga zvavo zvemubaba imomo, so that my scalp can be a little bit softer. So I hope kuti I will show you mshonga wacho, so that ladies and gents out there, you can also buy mshonga wacho iwoyo. Wanzi unofanira kuti unge uchishandiswa during the winter season. Hanzi tine zvinhu zvatofanira kushandisa mumusoro medu so that your scalp will not get so dry. So apa Mr Baba vanga vakutopedzisa zvavo kutoda kutonondigera, then I'll be taken to the other room, then ndobva ndazogezwa musoro wangu. Just unfortunate kuti the guy anoita massage nhasi hapo, ndikadai ndatodzi soon after ndichibva munogerwa ndobva ndanzi kamassage muhuro umu, just to release the tension. Hanzi inenge iri mumamuscles umu.
Okay, so apa pandanda kurakidzwa mushonga wanofanira kushandisa so that my scalp does not get too dry, zvekare nendebvu dzigare dziri smooth, dzofanira kugara dziri smooth during this winter period. Ndo mushonga ndichazonotenga. Mushonga iwo amene unowanika kupi, kuclicks here kana kuti kumashops kuya kunotengeswa maproducts, hair products. So vana mai, please buy this for your husbands after vachibva kunogerwa, then they can use this wakanzi soft and free. So you can just buy for vana baba that type of that product. So guys, ndini uyo ndapedza hangu kugerwa. I am done. Ndapedza kugerwa. So let me return back home. So I hope kuti this is an inspiration kune avo vari kuda kuita vlogging, kunyange uchitenda unorukwa musoro, enda nefoni yako then you do your vlogging uchirukwa musoro handiti ka.